Wanga wamboinzwa here freestyle yaWinky D yakabuda paweekend? Nekuti Winky D aiwa oataka Wicknell Chivhayo pamusoro pefreestyle yaita. Aiwa, muri Zimbabwe yabva yanyatsa kudraw attention nemafans ake kuchete nemapoliticians. Awasana pinda mufreestyle yaarova senyogwa kwakaitwa muzimu. Ai, ndopanoti bva wasubscribe, wolike, woturn on the bell icon, nokuti vanouya vachinyora vachiti, "In a bold freestyle that caught the attention of both his fans and political commentators, Winky D woven the narrative of Chivayo's controversial statement made in presence of African presidents into his music. The lyrics, 'Usamboda kuvabvisa pachigaro, vanokupa mabhutsu hobho, fanike Chivhayo, chisiyana nesu vemulocation,' ndo mashoko ane achiimbiwa panapa naWinky D. Saka kana achitranslatewa kuchirungu, message iyi inotaura ichiti, 'Don't try to remove them from power. They will give you plenty boots, plenty of boots, just like Chivhayo. Leave us the local out of it.' Ndo mashoko anouya achiimbwa panapa naWinky D. Aiwa, ikarelatewa aiwa to the ghetto life. Vanhu handi vanhu vagara, vanhu vari kucomplaina, vanhu vachichema chema vachiti aiwa, vana Chivhayo vari kutora mastate resources vachisquander. Aiwa, zvobva zvasimudza mafans. Mafans obva ati, "Aiwa, sure, aiwa, vana Chivhayo vanofanira kubviswa." Mashoko akaimbwa naWinky D pashow yake awa, vazhinji vakaona mavideos acho, vamwe vasati vamaona, asi manje manje munenge mawaona. Ndo mashoko anoimbwa naWinky D. Chimbotiudzai kuti munoti kudii pamusoro awa pamashoko freestyle inoimbwa naWinky D. Pine mucomment section medu tudze mafungiro enyu. Awa, musaka nosubscribe, like, turn on the bell icon, tambocha maupdates andokupa pano paZM News Live.